Ande naye alright. Mire tisvike apo apiwa. Andinokusiya madhuma kwepohemba. Ande iwe. Iwe. Wadonhera ku apa apa. Wadonha nemusoro. Eh? Wadonha nemusoro. Akona dzina mudhuma musamusiya akatobatwa nechishave. Amana endesai munhu kwasabhuku amana. Endai padhumi apa dhuze apa. Ha? Padhumi apa pacheche mapostora apa. Hey. Mati munogara kupi akuma? Eh? Unonzi Eria? Wo. Saka mamuri mhepo nobva madona. Hey, mamida unoruma nyama kupa. Mamida unodya munhu kupa. Kupi kwanga muda unodya munhu iwo ndakukurova nechako. Kuchishawasha ndiwo wanga muchienda. Maronda ekudonha kwese aya. Uri mumhepo. Eh? Saka unokwira ndege wakadhakwa iwe. Eh? Anadziwa nachinyara. Newe shamwari. Wanga wane vakadzi here kana kuti varume? Varume. Saka wanga uchinyarei manje iwe? Eh? Hausandijeka. Unoda kutondiluma ipapa. Apo wafunga kunge kabere manje, eh? Wakuita kunge kabere. Eh? Saka idzi ndonyora dzawaitemerwa dzekuroya kai. Handi. Iwe hopo. Pakati nepakati pemusana kuti 1 2 3 4. Apa gono wachikuboba mukadzi wangu kaiwo. Iwe. Eh? Wanga uchiitei? Izvi, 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 izvi. Iwe. Gondwani. Iwe muroyi. Muroyi. Wadonha nemusoro. Ruchisero. Wazodonhera kunoku manje. Iwe unogara kuchishawasha wodonhera kunoku. Mamuchinoroyani? Eh? Anenyora ka. Ameno. Wona zvivanga izvi waneta kudonha usiku kaiwo. Eh? Anenge anokandwa nawo yekudhakwa. Unenge wadhakwa muchisero. Ndachinyara pandakandwa pasi. Oh. Ii, saka zvakaoma. Wakanyara unoonekwa nevamwe kuchinya. Ndachinyara pakandwa pasi. Oh, inoluma nyama. Azera.